bedera mambo kudasi mirapambere kwa mambo kudasi lezo tezo chokwa ndikatara ndikupara ndikachabatwa nemhodzo ndikanyika ndichabatwa nemusi mwari batsiro ndingani batsiro msuru changamire msuru makurkuta yinawo yelenge uyu ndimaivuru wangu ndinonzi nenzai kandiyero uyu ndimaivuru wangu anoti Kristina Mukoni nawiripo ndiyekuti ndakaona kumunda patowapa chiwapa ndinotore ishoti hangu chidokutaura zvakanyika banana vanachipkanya makona ndaenda kupa Major Street kuti chiwapa munda nemadzitateguru angu chiro chacho Kristina ndiyanga atengesera shamwari apa ari muroho mukoma wangu akashaika Unaenda kwa Major Street akanditi enda kwa mambo unotanga kwa Sabhuku uenda pashi uenda kwa mambo wakaenda zvisi ndakaita zvisi ichidiwa wakangoti amunda wake ndokutinana wakangoti munda wake Kristina ndozvaakangokwanisa kutaura anozotarisa kutaura kuti wakatengeswa Kristina ndiani kwauri ndimaiguru wako ndimaiguru iwe uri kuti kuna ndewani inini handisi kuda kuti utengeswe chito kuti iwe kuna ndewani munda ndeye madzitateguru tateguru ani madzisekuru angu sekuru wako achiyo aiwa wakafa haitengesiba ndo zvandoramba aiwa iwe unopa condition iri kumuna nemunda wako aiwa regai ndinyatso kuti pedzeredzi munyatsonzwisisa zvakaitika ndezvondayo maiguru angu akaramba asangana aine chikombo baaenda baazodzoka mukoma wangu afa baangomuchema chete baatobuda zvazvo zvinodzadzikana kuti apowo tete mvura yekuti tete awa mvura iyi chete aipa mvura sei iye angaramuka baenda baazodzoka akuti ndida kugarira umba yangu ndikatoenda ndikanetsana naSabhuku ai panhau iyoyo kuti Sabhuku ini hangu munhu ini handimuziva pamberi pake zviri pachena ndikati ini handimuziva kanzi ada kugarira chiki umba yake mitongo anga achipuwa chine mupenyu ini akamusapota bati ndinoda kugarira umba yangu tiri rumu yangu ndosichizoona gore rapera pakutowapa munda zvakanaka nditi ndati inini Kristina murume wake anga asiri mwana wamushoma mukoma wangu mukoma wangu ndiye murume wake ndosati kuti mukoma wako ndiye murume wani waKristina panogara Kristina handipo paigara ine murume wake haingori musha wani wanga usina kuwaka payanga pakawakwa anga akawaka ndiani ndiKristina naDouglas saka pawanga wakakandipawo aiwa musha wani ndizo zvokuti pawanga wakawaka ndipawo izvozvo Kristina nemurume wake vane havana Kristina ane vana vake kumba kwa ndati Kristina mukoma wako vane havanawo Kristina mukoma wako vakakupa mukoma wako wanga vachiri wese pangwasisiri wese ndonyedza kuda ndodzikitywa ndosaka ndikupima saka isusu tatoitwa nyaya chikararo Kristina yes Nini nakarora mwangu na saka ndarora mu 1980 nakama ndikubvira mumakazi munezero mpaka mupameni mimi ke pasa sina ari anga tina kuaka kubva kwake
Saka takazotorwa chizira kuenda kochema mimi. Pausofa kuenda padundo. Wakamtenda. Mimi ndio yakatoenda kuchema. Saka tazobvaiko kumene akatora dare kusoni akatuya iprisi makota munhu ega ega gadini yaende kotsvaka rutsvene nakisaizvaita mene angasina kamuchemera kuchua 1980 nonda wakaunga nemuomo 1980 takawaka 1980 ndiyo tawakaumba yedu yagutagara murume wangu akatanga kusenza pasamugere panachamba kuda murume achiri mupenyu mamushiri mese murume wangu tatiri kese nemurume wangu amunomborambana nemurume atinamborambana nemurume wangu izvo ndito nemukuti mungezwa musadere mungezwa murume wangu ndiyakatotenga box Mary George ndiye nyakutotikakura kaenda kuzefu nemurume wangu takutenda kuiga murume wangu anombofanda karamba nemurume yanitoda Mary George angati aitopichokwa mungezwa chide angati pamiti pawi pabuya aitopichokwa izvo zvese kuti manager wakuti toda chokwadi kubva pamunhu chamunoziva because wakadzi wakawanda mazuva ano wane kachitsotsi kavari kuti wane chitsotsi chekuti anenge akarambana nemurume iye achigara kwake murume achigara ega asi musi unozi murume wafa mukadzi anodzoka ndiye ada kugara pabonde semukadzi wemunhu semunhu akadzi mwana agara pabonde zvirango zvese zvaakuda mai mukadzi wemufi akutomira ende mufi achienda panogwewa hembe wanhu wafunga kuti munhu uchaenda wotona munhu achatoendi wakutopfusa moto mukicheni ine nambofanda karambana murume wangu apo utondinyepera kwarutambo ndo nyaya yakatawa kuti kwadhisi nyaya yakapinda kuti kwadhisi yaenda kwadhisi asi nyaya ikazishikwa ikaenda kwadhisi yaenda kwadhisi inini ndakachiti ndine chirwere chemadziso nechekuzaridzwa saka ndakazoti kamunda ke ndakapiwa ine munda ndairime ndikatarika ndikodi auna kundonyenda ndati kwadhisi kwakazi kwadhisi zvakazende mwagarisana zvakanaka iye baba mine auya kwendira ndikaundirowa kuti kwazibva pamwako akafairwa pacho saka kwadhisi kwetakaenda alright garai pasi ndiani umwe hama iripo nditete murume wake ndio firstborn mbameko mbezvurika ndiyero hakadzi yenyumba yakafa akashirinaye mukadzi kusaziva kwamabasa asi mukoma wangu akazi akatofarida kungoti munhu wacho hapana wangu washirawo wese kubasa mukati wako wachiri wese kubasa noti tatisiripo padhuze ndosakana wako wachiri wese zvatopera kana musi utoziva ili means hamusi kuziva wanga wachiri wese so is your way that is your way hamungamiri tete mutauro ndobvunza paati wakadzeswa vari munomu makarara nevari mwenyere nezuro munomu warumwe vari kundoataka kuti nakana hawana unozivei akarariwa naye ndiwe anoziya munhu akarara naye ndiye ndoda chinhu tapupure saimimi zvezva muta kuti hatichaisi kuziva asi wanga uri kubasa wanga uri wese muri utika kuti kubasa wanga uri wese kana wanga uri wese kubasa wanga uri wese asi nyaya yenyu chaiyo ndaiona paipo nyaya yenyu chaiyo ndekuti hama yenyu yakafa neuyu pasina mwana munganzvenga mukaita sei nyaya ndeyekuti uyu murume akafa neuyu hapana mwana saka orit imimi chiri kupai simba rekuti muti imimi paakagara paakawaka paairima mumuti hausina runamire kunga iripo simba iri munurwana paakawaka nemurume wake paagara nemurume wake kusvika murume afa paairima nemurume wake kusvika murume afa
Nazi mimi mosunga kuti babo. Simba racho rironguru wana. Mbuya dachifa. Baba wangu akaenda wakazoidi. Indiro kwa maikuru, ndo kwa mainini. Mbuya dachi onoti aneta zokurima achagoni kurima. Akabva apa mai wangu munda. Apa mainini mai awa munda. Vashe awarora wake. Awa vazo sara urima munda wa mai wangu. Aditi. Sewa ni munda wake. Wa mai wangu. Ngakuta mbuya wakangosara. Mati mai wenyu wakagoa minda mbuya akabara baba akasiya goa wakagoa warora wese nechi saka uyu wake ndeupi angasikoba aigowa mai wangu na mai wangu wasekuru wangu ndati uyu wake angastori kupaka mbuya dupakati kwa wangu wasatu wangu anobula kwa munda murume wake ali murume wake asata aini mukoma angasina nemunda chaigona kuya kushungurudza mai mukoma angasina nemunda chaigona iwe konesa basi chete ndima bakutaura mai muchiti pakapa mai wenyu uyu ndiye akasara chirima muda mai handizvo andikoba matatumiriza nokutaura mbuya paakafa uyu ndiye akasara chirima muda andikoba saka pamaitiwe akasara chirima uyo apa ndiye wamati makasara chirima muda wambuya pakafa mbuya ndiye pakafa mai wangu akasara munda yamati akasara chirima muda wamaindia akasara chirima ndiye no kananga chirima iye hamuruziva chiro nese hamuruziva chiro imi muri ani muri ani ndini gotwere mba nebiso muri goti saka imi ndoziva kudarika sisi imi vikadoko ndotoziva noti tairima munda wacho saka muri pamairima uyangasibo wanga wari saka hazivi machimaruziva aiwa tinobatsirana watomti hauzivi aiwa ndati awa mai ava angasingarimi munda waigara uyo wati wairima sisi mukuru wati wairima iwe gotwe ndowati angasingarimi aisarima ndindaigara namaini titorima uyaigaripi awaigara nambuya waigaripi waigara nambuya pamba pedipo ndiuda umwe munhu mirati ndiuda umwe munhu asidawo haikona ndiuda umwe munhu asiri mimi nduda kana sekuru wana sekuru chaivo kwakabva mbuya ndiwa ndudayo boza apa maurwa ashanjedzana namai wenyu mururwa ashanjedzana namai wenyu mawasirei amurwi shanjedzana namaiba because inini ndiri kuti allright uyu matanga chinhu wani chamatadza kuwirirana kuti anditi mukomana uyu wati mai uyu akanga arambwa nababa abatwa nechikomo ndozvata ndiwataura andika wapedza ipo baba anditi hanzaziya kutoibvunza kuti pakafa baba mai anga azivirana baba here akati wanga warwese kubasa izandizivi saka muri kuti muri what are you saying kuti munhu anga itori padhuze naye wacho akabafa aimuchengeta ari pabasa ndandiri kumbazvo changamiri munda uyu kawo
Mbuya nyarara izwaiwa kuma tiri kuda chokwadi chinotiendesa mberi. Muruzwa handina chandobhirika kukati muri watatu watiri murutanga kutokwikwidzana mega muri watatu mutokwikwidzana mega muri watatu asi mauya muchiri mese munoita gere asi mautanga kutokwikwidzana mega chamuda pakati penyu amuda ndibhirivhi ndiani ndiruda kana mwakidzana anoziva kuti uyu mai uyu pakafa murume wake angachigara nemurume wake imimi muri kuti mai vandakaramba kare ende mai uti ndandipa murume wangu ende sisi avo wataura kuti mai aigara nababa vake ndimabhera manager akazi motika hiyo perekeza mungu kwa tikaenda naye manager akatuka katororo aliko mangwana tu manager atatoa umu kutikana kwa kile pani umpa mimi wakazote tibiwa na wakaputsa pamwe makawaramba vaikudaika makafa mkoko pamwe maidiwa mati pamwe makawarudiwa anotogara pabundi basi mbuya matishi matiba mnaira sei akapanyamba yanga pa window wewe nazo bakubva atokukanya muridzi uya wekwabvaza akati mboenda kupanyira nazo ini ndo kusatizoenda kubaenda kwa DC akamboenda kwa DC ne kazi atisi kuzozota titsamutsa ndikuda kwese chakazi IPS discourage noise kama ndakwa kazi uyu membo wemoyo kwabvaza kazi uya endai pashe ndokunotonga nyaya idzodzidzo endai pashe uchogaenda pashe taenda kwacho kutazokuwa matsamba kwakutatozi Kristina kakaumacho ini mambo yakuri pakati gotuya tendokoreza tichurushururuke kumashure kwako tiri kubuda chii chikuda iwe kuzambia neizvi mira hadi nanga dukenyo kama hiyo ndio zunangwe masunga hadi ndio tukuona This is me. Kana asma jeja ba. Asma jeja ba. Anima jeja ba. Jeja ba. Atizvidibai kana munobuya kunyaya chingoya kuti kunyaya izvozvo makasungirira tinzwenyu panapa uri kudiva panapa hazvishande ndazvikudiva tinotokubata chete pakaenda vanhu vanoya pano nenhokwe dzetsuro vamwe vakaenda netsvika yenzou dzeshumba panapa tokubata izvozvo vamwe vakaenda mveredzana magwini panapa tokubata panapa musaite don't do this ndutaura chiita iso mbuya and then uda manager ubabheri nenadzaiva wacho akaendesa akatakura muine chii zvese yes ndumuda panapa ndumuda panapa as witness next case mozo imbape next date wazuri pa next date go ana baba wale kuende Kristina ndiye mbuya
ndiye akazi ndaichesa ndisamanga aruti munhu andiwa mbuya saka chidzoka modzoka next court date mbuya mwaya newitness because chandisi kuda ndechekuti hamudzingi munhu panzvimbo yake yaakasiyirwa nemurume wake muchida kushandisa mareasons asiriwo. Muri kutaura kuti mbuya uyu akabatwa nechikomba. We are going to prove that kuti kana akadzingwa nemurume abatwa nechikomba tichazviprova. Saka zviprova ataura nyaya iyoyo ane mhosva yedefamation. Kechipiri hatidzingi vanhu nekuti havana kuzvara vanhu. Munhu kana akaroorwa nemunhu akaroora nemunhu wake wakatadza kuita mwana haisi mhosva. Munhu iye haurawi. Hamutorere munhu upfumi hwakaita nemurume wake just because haana mwana. It's wrong. Chiendai dzokai next court. Kana vana mama vatadza kutaura nekuti ishu vasanganisa zvinhu zvavo indiri muzukuru ndiri mwana ava atisuda kutisaidika kuti vangotadza kuprezenda nyaya yavo nauya yatanyofambira because ndindakaikwidza avari kumamuswa 18 April nauya ako yai kuti avakutengesa minda iko ndoitwa Simeon Chimpoko ndiri mwana weava nao vakavangotadza kuprezenda nyaya uya yatanyofambira aya kuti minda iya manje avakutengesa vatotengesa pane vanhu 3 ndo nhaka yanyotunza kuno kwatadza zvavo kuprezenda nyaya kunyasa kutanga kwakatangira nyaya kubva pavanga vachiti muzukuru zvakataura dai wachitaura zvakanaka kuti nyaya yedu ndekuti mai vari kupamba asi dambudziko namai ndikuda kutengesa then totadzira nenyaya ipi iyoyo chete zvekuti ndiri wakadzingwa pamusana nekuhura anga arambwa ndibaba zvakazodai izvozvendasimuka ndichitaura kudai pandandokunzwa chakuda kungogadzisa ndo pandasimukira yaitafambira chiuyai vanasekuru vatoparadzira chiuyai next court date vatazipedza dzese because basa rangu kuchengetedza idzo shirikadzi idzo ndodzida maningi saka ndikatoona dziri kushaishirwa mwoyo wangu wafare zvakanaka because right now chiimagina kuti haana mwana haana murume anomusevhawo ndiani anomira naye kusaidi kwake ndiani when the whole family is against him anomira kusaidi kwake tiri kuti tisada kuprova kuti zvishuwa mbuya pawakazopa vanhu minda pakafa murume wavo wanga wachiri here waine mararamiro ekuchiwa wachiri mumusha here toda kuprova izvo zvokuti zvishuwa kana anga asisina it means haana right yekuuya kutengesa property yedeceased iye akanga asiri pai mumusha then kana taona zvese topati yes hatizoti kusapota mbe aiwa kana anga asiri mumusha asina munhu anotongwa nemhosva dzane saka ngasanga next court date manager ngauyo